Enough is enough, Panapanitica. Abacab, Nasiba Amta Tara Zenu. In the Mutanuda, Chagasa, Usaka Yogunina Machiguna, Magaya was steric, while you run. Ewe, walu kutimulo india nusate la kundizwa antitika ee ndino kuduwa ne demo eduka nuwila uko bobojani we munu andina kana basa nazo anyunga bele ndirake ibimi ee muruku mbonyu mweka na musiri murui disemba ato pera yu mvura kana mvera ya mbonaya what kind of witchcraft is this one ye? What kind of shit is this one? Tell me ee wanu wese ndino kumpira waka kutitieze kuisa mwe edu pasi tizikame tota ura waka sevanu wakuru ee muruku zia wanika kutitese takatangwane na uye mvura hii. Saka tikatanga kupomerana panapa zvinobuda here? Iwe ndatitsiula uyo kwayo mutsiule izvezvizi kwayo ane mukanwa munonhuwa kunge makafila chidembo ka. Umudze galeke kuita zvekutamba neni kana kuti ndinomuroesa nemheni akaita 16 mapieces. Meni, meni ipi yoyo yaunoziya iwo? Ye, ndokuru wakafa mudhara iwo walitika. Dangwa nemheni yemashuwa shuwaka. Ingadai meni iyo wakashasa kuti kunaya mvura. Mina medu makarimiko. Tererai kana munzwe mapostori. Iyo, mpostori kutodini. Tirira zvekuti mpostori kana kuti akangora bapa rwazwa. Tinonzarwa rume, ndodava kubhodokerai. Mvura kuizi kuchiribe, mombe dzakupera kugwa dzega. Totodini. Kana mombe dzichidonaka, itaka chimukuyu mudye nyama. Ukwane wewe. Baba makarwe. Iteyo semunhu mukuru kana nhai vedu we. Varume, taungana pana paka kuti tione sani kuti tingaite sei ka kuti mvura inayi. Nekuti Disemba uyatopera hakuna kana donwe zvaro ratira donhaka. Vazhinji vedu katakanga tadyara kana iya yakanaya amuna gumikuru. Asi hazvina kana zvazvakabatsira. Saka apa kapa nhasi ndikuda kuti kune wese anenge aine zano rake rainaro rekuti mvura inganaya seika. Asimuke ataure. Apa kapa handisi kuda kunzwa vanhu vachinetsana panapa. Pamusoro evedare. Iyo. Gara pasuko. Ndosaka ndasingade bakuya nacho ino. Baba katsukunya. Madima. Yo nenyu mazibaba mazwaka. Ndikuda kuti chirekete chimunhu ichi ndochiziva bakani. Pamusoro edarika. Sekuru pi ndinoti sorry kande kumbukutuka kwandaita kanyenye kuti chi. Hasha dzinenge dzakandowandira rausana rako mvura isu ama hungry. Chekutanga ndinoti kavedarika. Chinhu chingade batika kupedza dambudziro redu kai. Tikatora majese manyura kai. Tobva tama pisa hutsu ya hoenda mudenga hoyese. Hunonobatana nemakoreka. I think panogona kunaya mvura yakanowa chaichai. Iyo. Aiwa, ipfungwa yakanaka chose iyi baba makarwe. Tichaizama katoona kuti zvinoita seika. Kuchine vamwe here? Inini nehangu ndinongoti dai vanhu vaitererisa zvandinenge ndichitaura kasingadai tisina matambudziko atiri kuona naso uno aya handitika. Ipo pae ndakati vanhu ngavandipe mombe inosika ka. Kana muchinge mandipa mombe inosika iyoyo then ini ndokuitirai ka mvura ine zimvura mawe mumhepo umo handitika. Saka shona imanje zvoitika vanhu haikona kuita faninga so imimi. Idi hui. Idi gogogo. Apa pasi pakapuwa pfeni apa. Kana mbibe zvokutaura zvinomusoroba next time wapirika igonyararai kumarawe bakuno ku Zimbabwe. Right warume, inini nyasu unoka ndaona karamanyo kachidarika mudenga umu. Ndikapika kokatsukunya. Maita zvakanaka fani nezvo mavhunze izvozvo. Karamanyo kandege katukutuka ndareka chidosa makuti mudenga umu. Ukakaona kuti kadikidiki pano chigunye changu ichi. Asi katori kandege kanodosa makuti. Saka zvokapfuura nyasu unoka zvinotoroti mvura ichiribe kana mazuva mairiba yanaya. Saka zvira kutokurudzira vanhu kuti vaiteka. Ndozvokuti kana musajareba mbizi kana nzou kana chii. Aiwa ba ngatijareka masiya varume. Kamukadzusa ende kuti tikakajara Disemba unoka February takutoja chibage. Iwe taura zvinonzwika ko. Mesiya mukadzusa ende. What are you trying to happen panapo? Tetekera warume. Kama se yakambe kuti hakanonoke bakiita. Ndoka yakanozika soko. Kanokasikisa fanikiita ende kana mukadzi anga kuda kuti zanzara, ndonyopo tisaende bawo dzimeta kutoka jara. Mukajara pai paribe nguva bakane katiita makutoja. Okay. Aiwa, iri zanora kana kasterekiri. So, pachine mumwe here? Katsukunya mudiki. Hombengo chida kutaura kapai. Taura tinzwika. Hanzi vangu vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa wakamushoraka. Hatichazive chakakodza nguru yeka. Uyo wangu waka zosho rambuza neri no zvimbira. Saka taura tinzwa wako Oshomole. Right. Maita basa ered. Imimi vanhu munofunga kuti mvura inonaya sei muchisaiza. Iwo muradhagarwe. Wakamutorera mbuya Finias vandaido yekuzasuko. Wakandova sliding tako. Waifunga kuti zvinopera sei, he? Ndiripo kunyepa here kuti musarekera chimunhu chireketa pachina njereba ichi. Ndazvitaura izvi. Chiona imanje. Iwe wafuti muradhakatsukunya. Ndaida magloria wakandibate koko wakandiputisa. Zvakwana. Garapasiwe. Imi madzibaba mutori nedzenyofri dzekuwanda.
Mukadzwa muri kugara nae migration wave, munozere ndinda mhanya nekamwana kaikai. Makatishandisira katsvimbo dzenyu nenhombo dzenyu tikaramba. Saka mverenu nae sei pakadai so muchisaiza ngwere. Iwe, iwe achimwana nemukaka pamuno ndiani yeye usadai kuda kutamba nene wazizi waka. Ndinokulegedzera meni yangu idzo zizi ukaita 16 mapieces, uda kuzvita bobojani wemunhu. Chule iwe. Iwe mradi apsera wembwa. Handidu zinzwa izvozvo. Ugata tisiko kuziva here. Taikona kamaido mai mozi. Takabvata kutsabvurirai. Makuita mutakiti wekusunga vhangu voti sadoni nemuZimbabwe munomu. Muchisanisa kuti muzvoka toende kuMalawi. Muri magatsa last kana muchinge mazora gamarada imimi. Mabude. Ndakainga kwa mai mozi. Komori era ngakwira. Mudzimuni